Zuva ataura kuti haana kuona tepu raMadamboss vachirara naPirikisi, asi akafungira mushure mekunge aona machats aripo ari kuti chiripo chikuru ipicture vachitodana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Apa sismelly vanga vatobvumira nyaya iyi nechemudenga vakati ivo vakatoriona tepu racho. Zvino sismelly zvavakanga vakonfema kuti vakatoriona tepu racho guys, vachanyarara papi sezvo muridzi wenyaya akuchinja kuti haana tepu raakaona. Patricia Jack abva angoti tinotovaziva, sismelly is involved munyaya dzevanhu dzakawanda. Muchadzidza guys, ukaona ndataura kuti munhu has right zvachose mubatisise manzwi angu, handingovenge munhu, ndinoya nemafacts and vanhu havade manje kuzvinzwa. Patricia Jack ari kutaura uyu. You now seeing your sismelly naZuva. Ava vanhu havasi right zvamuchose, mwoyo yavo yakaipisisa, but kwekuzviitira this time hakuna. Takavatolerata enough vachiita yavada kumvenge, but not anymore. She needs to be reported ku UK ikoko for all this. Melly, Tete Mildred was right, Mary Dongo and Zuva nyaya dzavo dzofanira kuperera ipo pano. Pese panoitika maskandal ese paFacebook, sismelly vari involved, and anhu vanokonzeresa. The list is endless. Rikatitaure just a few. Panyaya naLivingstone, Melly akauya achiti Livingstone mupenyu, it's a scam iri kuitwa namai vaLivingstone. yaJerry, Melly akauya achiti mupenyu. yaMadamboss, Melly confirmed kuti aona tepu racho. Akauya achipemha zuva nechikomba chamai GoFund yaemba. Panyaya yaKC vaivepo zvakare munyaya dzese, and kuda kuzviona senge vanozivana nemapurisa ndokwavo. yaNavheko pakutosvika pakubatana naMoboys avakavengana naye kuti vadestroy Vheko. Melly akakanganisa mamarriage akawanda kumafira kureva uko kureva kuti musikana ibhuli. So ndo zviri kubuda kuna Patricia Jack achiti iye anoziva mashandiro anoita Melly. Ndokubva zvakare Zuva abuda achizvitaurira nyaya yake. Zvinzwirei. Peace with Tyra. Why must I apologize to Tyra? The Snake family you don't know. Apana V11. That's why I couldn't continue with this Tyra story. And then I healed from this thing. Why is social media is always saying Zuva akati separate Tyra? And this is what Makash wanted. As for me apologizing to your mother, apologize for what? Ndiye akantadzira. But ina ndina chaonga. Iye ane chaonga. Plus apana V11. Munhu wacho ari kutaurwa Pirikisi. I'm over that man. Murume wao yandaimuda guys, vamaiona mese for 3 years. Ndichitambwa 10 note panapa. Ndina nguva yamaGlobal, sorry. Because maGlobal angasipo pataifambidzana nemunin'ina wake. Iye anongorelaya neinformation yakapuwa nemunin'ina wake. Iye ari kuti kwanzi ndofana kumukumbira regiriro. Iye ari akandibvutira chikomba. Ari pamurume. I have been clear, I've said the same thing over and over again. Anaoriona, ndakangoudzwa naMelly nachira. Kuti ririko Doreen, I think Doreen akafondera Melly. Akati naiwe Melly, ko zvandariona naiwe. Take that, mofambisa streets ndakupai content ye 1 week. Ndambomvengaini, ndomvengerei. Akatongotambawo 10 note akasanganawo nehure. Rakamutorawo advantage ndobva akwigwa. Wapedza kuti gadzisa ine mukomana wangu, mapedza kuti kai mobuda kuti ndakadanana nemunhu uyu. Only ndatwa muno mukanada. Kuti ndakadanana nemunhu uyu asati atombova Madamboss. Ndobva tazosangana rwepiri, ndobva tangoti continue. Asi anaorara naye, ndikati auya kuzorara kuapartment for what? Zvikanzi hana kurara, tauya kuzoita meeting. Ndikati maita meeting mu apartment ya unokwanisa kuona mubhedha ne sitting room same time. Ni safe langa sipo. Bakosha ndakabata mphone. I went through your phone tikarwa. Nesha ndakabata mphone mako iwewe. Ma chats ako iwewe. Chero ndisina evidence. But you talk about that. Yanga yangova, I'm sorry. Anyway, inisepa nakuriona asi the affair happened under my nose because pane muswanda karowa na baba maya vakafona kudi. And at the time that they were on the phone, ndanganjirekoda. Nokuti uyu airamba kuti anondirova. Airova muviri wesasa singarovi face. Saka inini I was collecting my evidence dzekurohwa nedzekudine. Ndoda kuti uyairambe nyaya iyi. Pirikisi andifonera akati ndabirwa phone
pane zvichabuda. I can't post this voice note, this call recording between me and Pirikisi. It was a 3-way call. Achiti pane zviri kuda kuitika, guys, I'm sorry. Tikati chi akaramba kutaura zita but akataura zvakaitika. Mangozvinzwirawo guys mashoko atete Zuva. Vauya zvakare vakati pane vanhu varamba vovavinga kuseri vachiti taurai nyaya yenyu zvakanaka since nyaya yakunze yasarira stobolos na sismelly. Anditi ari kuti Zuva musauye kuseri nyaya ngaingovhiyiwa ipo pano because your people keep on harassing me saying I am lying about kudanana kwenyu. Okay, hamuna here picture muri muboti iwo wakarumwa bottom lip. Tell me that pic does not exist and inini ndichabva ndangonyarara and I will leave. So ndo mashoko aZuva aya ari kuti iye anoziva zvepicture tete. Ko izvi manje zvekuti wanga woda kuparadza musha weumwe mwana zviri kubva nepapi? Nekuti kana iwe waitaura kuti une tape vanhu vachitoita pasa then all of a sudden wozoti aiwa handina chinhu. Guys regai kudaro. Okay, so sezvamunongoziva imimi kuti Pirikisi akaramba Zuva pajekerere, zvinova zvinhu zvakamurwadza. Maybe anga kungoshaya kwekunyarira. Zuva remember guys akambotaura kati I was afraid of the streets when I was supposed to be afraid of him. Ndakamprotector from my streets apa ndaifanira kuprotector myself from here. I thought fights neshanje are normal but kwete marwiro ataita. Just when I was protecting him ndo panozoitika kuti anozotake advantage of me because anga ane mashenanigans ake aitoda kuwandisa. Ainyara neni marwadzo acho akandiramba katatu pamberi pevanhu sajesu. So ndo zviri kutaurwa naZuva zvaakambotaura zviya. Anditika saka unotoona toti aiwa maybe musikana anga agara aine shanje rake nekuti nyaya yake haichabatani. Chakanaka ndete kuti maDamboss never said a word zvachose. Vakabva vangozvinyararira panyaya iyi, havana kubva vauya vachitaura mashoko akangosiyana siyana. Asi chinhu chinonyanya zvakare kurwadza ndechekuti kana munhu aine mhuri yake ko kungorespecta kuti mufela nemudzimai wavo vanodanana then vanhu vese votora backseat vosiyana nezvinoitiwa kumba kwavo ikoko. Pane kuti ufambe uchispreada nhema dzekunzi mwana asi anonzani iye mwana uyu akambonzi kwai ndewamachakaire, vachiburitsa nyaya idzodzo zvakare vana Zuva. Guys, Melly naZuva mission dzavo dzimwe chete, kudestroya marriage yaMaDamboss. They will not rest until their mission is fulfilled. We saw how Melly joined Felly on a live that time. Vari kudefenda mascammers mahombe pasocial media asi vachida kukanganisa maDamboss nemarriage yavo. Mamai makuru aratidza ruvengo rwemhando yepamusoro kusvika pakunyepa, and soon vari kuya nerimwe zvestatement merenziyana naostrich kwanaye hamunyare. How can you hate someone to an extent yekunyepa? Musadaro muri vanhu vakuru imi. Sismelly vari kuti ivo vakangoratidzwa musoro tepu racho vari kuhaiti asi vakomana vanga vakabata foni. Asi vakataura zvakare vakati ivo ndakaona vakomana vaida at least $3,000 kuti zvese zvingodilitwa. That's why many people were interested because vakati ivo ndanga ndinaro zvachose. Uye anonzani Zuva akabva atotaura achitowedzera kukonfirma kuti sismelly havanyepi. Guys, munofunga kuti munhu mukuru anenge sismelly ndavaratidza tepu iroriri vangabva vanyepa here vachiti vakaona chinhu chisingaexiste?
manetizens haana kufara nazvo zvachose vakati Madamboss is busy with her brand, havana nguva yetuma pet issues twakadai so izvi. Hei, vanopenga vese. Ini palive yasismelly vachiti vakariona tape iri ndaitovepo, nhasi vakuchinja magoalpost. Haisiriyo nyaya here inonzi beauty without brains here iyi. Shuwa unongorotomoka waimboti unawo iye zvino hausisina, makaita tag team vanhu imimi, umwe akatoti anoda kubhadhara kuti zvibude pachena. Guys ka uku ndokunonzi kurwara chaiko. Kana uchinge wangorambwawo guys naPirikisi, rega kuda kuona vamwe vana mamarriages avo achifaila. Hey, zvakaoma. Bitterness yacho yatinozoita kana tikaona vanhu vanodiwa nevarume vavo guys, iri pane mamwe malevels zvakatonyanya. So guys, do leave your comments on what you think about Zuva. Nyaya iyi anaro here tape zvechokwadi kana kuti dzaingovawo nyaya dzekutsvaga content, but iko zvino hapasisina relevance. Busy kuita zvekusukana nezvaari kusukana nazvo Canada uko, ndo paakungo taurawo nyaya dzisipo.